God. Maikuru. Yes. Izimba zve. Anankara sezimba. Maikuru go. God banana era. God. Yes, ndo pesa ndio. Morepe go. Maikuru go. Go. Maikuru. Ndiani go, mine ndiani. Ndini akoma inyoka ere. Yes, mine ndibai nini? Honde. Gonzo riri pano bika ndirashata. Ndiri kuti hambai kudhona itrosvika mazita anyorwa. Honde. Gonzo riri asingere kutumirwa, ngere kuposterwa. Ratatangurira Zimbabwe ndachita. Ndachete Zimbabwe apa maini. Iri riri kwende. Iri one down. One down maini. Kudai kukura kwakaita magonzo ari pano. Unoziva mapanya aya kumusha. Haya shakoma. Chinyi. Unorware. Urufeberuki. Chinyi. Mnazondionera market zangu. Makitsa chinyi chaitika. Chinyi. Zviri kudini? Pane panendowere kana mombe dziri kukamwa apa nditsvake mukaka. Asi ndo wandike chingwa chacho. Andinomborye chingwa apa. Saka chinyi. Akoma. Maikuru. Chinyi. Maindine chinyi ko. Chinyi. Akoma.